This program is rated 14. Parental guidance advised. Nasi chimoto. Kasika vana nasi tundopiwa maredo hapana usekerera. Zvadaza ugari pachena. Oh, ana basa nazo zvinotobohwa. Ana kuya muno mukundogara ndauya pana mari. Well done, indrungodo drug round bag yakwana. Pausinoziva nechekuti drug randakakupa rinokwanisa kucontrola the whole world uchiita zvese zvaunoda. So back off, ndipe spoon. And no more. Okay, we are on tea. Well, right now let me go to my point. Ukasandipa mari yangu handisi kunyengera do kudambura mukadzi. Ana basa nawo chero akadambura before. Akawanda akadambura, ana masvingo akadambura, ninga akadambura, Shona akadambura. Ure unomdi. Wow. Nzai mari yangu. No problem. Mongol. I'm living in that 21st century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen. Do it scream.